Ndinotondera musi wazorwara sisi Sirius vachizonofira kuchipatara. Takaita bonde masikati vakagara havo. Ini ndaitoita zvekuvakaurisa, asi sisi vakangozonyarara tichibva tavaendesa kuchipatara. Vakazofa manheru acho. Sisi vakafa asi vaifambisa muromo. Maziso vakaramba kuvhara zvekuti havana kuitwa board viewing. Pakadanwa muprofita akati pane vanhu vanofanira kureurura kuti mweya ufambe zvakanaka nekuti mufi ane shungu. Hapana kana akada kureurura ipapo. Sisi vakavigwa papera mwedzi. Ndakarota sisi vachindirova pasikarudzi yangu. Ndichinomuka ndakaona pave neruware pasikarudzi. Ndakafonera bamukuru vakati zvimwe chete zvaitika kwavari havasisina nhengo zvakare. Hatina watati taudza, asi tiri kungofamba muchinyararire kuti tiwane help, asi hapana chabuda. Kwatiri kuenda tiri kunzi tinofanira kureurura pamberi pemunhu wese zvataiita. Sisi vangu tozovaripa. Chinova chinhu chiri kutiremera vedu weye. Ndinokumbirawo help kana paine angakwanisa kuti tibatsirikane nenyaya iyi. Yongopera hayo pasina zviziva nekuti hazvitaurike vedu weye. Ndatenda hangu kune vachabatsira. Ndichatera mucomment section.